Nai vana vamweni toda kuti timbobvunzawo naho veduwe. Kana uchinge wakazvara mwana wako mukomana, kana achinge akura akazodecida kuroorawo akauya nemukadzi wake, uchiri kufunga kukondrola mwana we here? Uchiri kufunga kumuudzira zvokuita here kuda kuziva kuti chii chiri kutoitika, everything zviri kufamba sengati muupenyu wake? Mwana wako, yes you have the best interest at heart, ndo chokwadi, but vana vamweni hapana here malimits atinofunga kusvika pakugumira. Nokuti unoona vana vamweni mazuva ano vanoda kutopinda kuziva kuti mafinances akamira sei ekumwana, muroora ari kupiwa mari yatambirwa nemwana iri kushandei. She's literally like in the son's life zvokutodaro. Havapiwo here space muroora nemwana kuti vaite zvinhu zvavo kumba kwavo. Nokuti some of you vana vamweni you have raised mama's boys, vamakatunhidza, vamakaziva kuti wamakadzidzisa achikura kuti everything chinoudzwa mai ari munhurume. Now azove neliberation yekuti aenda kunoroora akugara nemukadzi, but still he comes back kuzoripota kuna mai. Everything chira akada kutumira mari kumukadzi kuna mamai vemukadzi, akada kutengera mukadzi wake dress, akada kuti atenge sofa remumba, zvinova kupfuura through imimi. Nai vana vamweni hapana here limit yekuti tinofanwa kugumira kuti iko zvine mwana wangu ndamusunungura avewo nemuringani, ave nemumwe munhu ave naye, afanwa kuita life yake. Why do you have to keep on holding kuvana rume vave nemhuri dzavo? Kuna vana vamweni nokuti vanenge vachida kutoziva kuti gosari kuti ritengwe, vamweni ndivo vanogona kutanga vanyora list. Vamweni vanoita kugurana nemuroora kumotikari kuti ndoda kugara ini, ndoda kugara mberi ikoko, andika wewe garai kumberi, hapana chakaipa. But unotoona kuti kuna vamweni vakuita competition nemuroora. Mukamwe yake godo kanobvepi? Kekuti mukadzi mwana wako aroora auya nemukadzi makuita godo. Wakuita godo kurwashanje kunetsana naye kuti ngochanopinda unenge uchida kuzorora nevana ava here? Munogona here kurara nevana ava vachikuzvarirai vana? Nokuti dzimwe shanze dzacho inenge makutorwa hondo chai dzakasimba. Chaitigwa murora ndoda kuchitigwawo, chaitigwa murora ndoda kuchitigwawo, ichaitigwa chii, ichaitigwei? Uda kuziva zvese. Mumba macho munototanga motodedzwa iwe ndiwo unotonga uri vamweni. Ndiwo unotonga. Kana pasina chaudzwa apa vamwe varume anzi ndichanoudza mama. Mukadzi akati chakata ngatimbotakatanzwa kuna mama. Mucharumurika rini? Wava murume mukuru wakasiya mai ava. Yes, wakura tudzwa kunzi zvinhu zvese unayo uchindipira uchidaiso, but wava murume mukuru. You are not capable of making your own decisions. Wave nemhuri yako. Haungararamisi mukadzi nekuti chise chaanenge chidanzi ndichambonobvunza mai. Mai vako has lived her own life nababa vako. Ivo pakanga vachirarama nababa vako vakauya vakadisturbiwa here nevamwe nekuti chokwadi zvise zviri kuitika tangai matipa isusu. Vakapiwa freedom yekuchiita zvavanoda, vakaita zvavanoda vari kwavari uko nemurume wavo, vakafara, vakaita zvavaita, vakaitawo progress dzavo kana kuti vakafeila vega in life, but hakuna nobody interfered nelife yavo. Now muri kuomesera vanakomana every day mazuvano because uri kuti mwana wangu ndindakabereka. Ndiwo wakabereka, but pane time kuti vakumuregedza oenda. Fight nevaroora, hondo nevaroora, kuda kuziva zvese mumba mevaroora, kuda kutoziva neallowance yaanopiwa, kuda kutoziva kuti mari iri kufamba sei. Munozoti kuna mumwe varoora vanoshandawo, kuna mumwe varoora vanotori more beneficial kudarika varume mumba. Nawo makupinda dzimba dzizhinji dzizotadza kumira noda kwana vamweni. Vana vamweni vari kuchizovana nokuti vana vacho vari komazuvanowo vari kutaura kuti haivhiyiwi, saka vanopindurawo vachiita zvavanoda. The moment vanenge uchida kutopindura mumba imomo muri kunyiswa, mwana wako ndiye ari kunyiswa nemuroora, because varoora ava vasiyana nevaroora vaya vamunoziva isu nokuti waiteramira. Vari kweko zvino munopedzerana 50-50. Mwana wako ndiye anoona fire, unongoisa stamp ipapo, uchingoenda mwana wako anosara achiona pepe. Saka vana vamweni regedzai vana vaite mamistakes avo. Regedzai vanakomana venyavo vakwire vaende kuita mamistakes avo vega vazvigadzise nevakadzi vavo. Kana vana vachinge vauya vazvimwe zvinhu zvamunogamuchira vana vamweni mutudzwa nevanakomana, makadzidzisa vana venyu kudaro. Ukaona mwana mukomana achiuya kuzokutsa guhwa, mama mukadzi wangu akadai, mama kumbatiri kunyitsana, mbatiri kudai, so zvimwe zvezvinhu zvokuti wafangunge uchingoudzwa each and every small detail nemwana wako mukomana, but you raised that boy, that man, that way. Ndosaka chiya kuzokudza every guhwa riri kuitika kumba kwake. Zvimwe zvinhu rambai kuudzwa, zvimwe zvinhu ngavadzidze kurovana vega vachigadzisana vega kumba kwavo, ngavadzidze kukonana vega vachigadzisana vega kumba kwavo pasina kuinvolva iwewo. Kwa mai vemusikana sei vasingainvolve mai vemukadzi? Sei vasingainvolve uchiinvolva imimi chete? Zvimwe vana vamweni ngatite tichisefa, ngatizive pekugumira. You have lived your lives. Makararama mave kuma 60.
makarama life yenyu mukakudza vana. Allow them to be, allow them to make their own mistakes, allow them to run their own families pasina interference yenyu. Allow them kuti vasachoose. Muri kumanikidza vana kuti vachoose between mai nevaro nemuroora. You are not in a competition. Uyu muroora, tora muroora semwana wako, wavigirwa mwana mufamily, handi hana kwekuzokombita newe. Allow them to be, just give them guidance, don't control them. Musida kunya kupindidzira kusvika ndatoziva ndofunga kuna namwe anotomuka usiku kana vashanyira navo vakomana vonomira padhuva vachiteerera kuti muri kuitika in-bedroom. Vatori kuva navamwene vakadaro because you feel you are in a competition nemwana wako mukomana. That is very wrong. Mwana wamwene ngatifambei netime, ngatimhanyidzanei netime. Zvimwe zvacho ndimi muri kuputsa dzimba dzevana, ndimi muri kuita kuti vana vaite marombe nenyaya yekuti mwana hachazivi, anoteerera advice kubva kwauri. Advice yacho iwe ndekuti ndiudze everything, chero kuti wadyei madyiwei, mumba wamutengera dress wadai zvese. You want to control mwana komana. Eyo vana vamwene zvimwe zvinhu ngatitei tichisefa, ngatitei tichizape kugumira. Rarama life yako uri uko. Kana uchida chinhu mumba unoenda vhaya muroora. You want something the right way, the best way to do, the right thing to do, vhaya muroora. Muroora wangu mwanangu, ndiri kudawo mari yembeu, ndiri kudawo kusigwa sola pamba, ndati nditenge nekwamuri kama moyo, kana ndati nditenge nekwamuri katsoko. Muroora usvitsa kunani inobuda yakafara mari iyoyo, ende inotobuda iri extra. But ngoti hanzi handikumbiri handiendi kumuroora anoshandepi, ndingoenda kumwana wangu bvu ndoda sola. Hakukumbiri kunodhimandwa because ndindakamuzvara ane maplans ake, ave nemhuri, ave nevana vakewo. Vana vamweni ngatiite chiza pekugumira, nditi hatisi kutukanaba, tiri kungorayirana, muve nezuva rakanaka.